unotaka kutaura namai uchibvunza Mwari kuti ndoyambuka here, kunoyambukika here, ndopfuurira mberi here. Rimwe zuva ndaitaurira vanasikana kuti paunoti paya ndichambofunga kumukomana ndikunoenda kunorara enda pawhatsapp pawhatsapp ndonguva yekumpenengura mulevel yemweya chimutsveta apa uchiti anoita here mbonamata wakatarisa fesi yake itaipi inorora here, taipi inogarika nayo here, munhu here kana kuti imhuka wakamutarisa uchinamata ukaona spiritual uchirova kumadziro, so uchida kufamba uchirova kumadziro mutsvete mutaure kuti zvaramba, try next door, zvaramba haite. Tati nivanova kutambisirwa nguva nevanhu vaifanira kuti